Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Mufaro wedu kusangana zvekechipiri nhasi. Chikonzero chataakuita kuti tirambe tichikupai maupdates inyaya yekuti chinangwa chedu chatinacho chedemonstration yekuPretoria yemusi wa8 yakarongwa neadministration chijeke kuwanhu. Tiri kufara kuti chiri kutambirika kumaZimbabweans akawanda vari kuti ngatifladhei paembassy kuitira kuti tiratidze kuti vashandi vekuembassy varegedze kutambira zvioko muhomwe vachishandidzana nezvigananda vachishungurudza vana veZimbabwe. Right? Good news dzandinadzo manheru ano ndedzekuti tazokwanisa kutaura naComrade Nyoka Yemabhunu nhasi patavavhakachira. Vakatipa zviri kuitika mukati meusungwa hwavari. Nyaya dzekukoti takatsanangurirana dzekubikwa kwemadocuments ndo dzatiri kuita kuti tiende uko. Idzi hatichadzokorodze. Asi vari kuti ivo pane maattempts ari kuitwa muchitokisi imomo. Zvigananda handisi kuziva kuti zvakapenetrata system sei zvikakwanisa kunoshanda nemaCongolese ari muchitokisi imomo. Vanyatsokutaura vakati kune vanhu vekuDRC 2 or 3 vakapiwa mari yakawanda nezvigananda. Reason yacho iri yekuti vakwanise kuconvinza masecurity officers ari mujeri kuti vavape access yeseo rina Comrade Nyoka Yemabhunu kuti vaone kuvapedzisa vari mumacells imomo. So tazobvunza tikati alright, saka imimi mazoziva sei? Vakati no, nyasha dzaMwari dzatawana ndedzekuti the prison officers of the jail in South Africa, they rejected the bribes. They are not interested in any form of bribe yavari kutry kuita. Ndo zviri kuita kuti Comrade Nyoka Yemabhunu wave safe pavari. They are failing to identify the cell ravari. Pamwe pacho pavari kusvika vachitry kubvunza cell ravari ndo mavanenge vari zvavo vakakula down Comrade Nyoka Yemabhunu. Asi masecurity officers ari kutaura kuti achiti timuziva hatina munhu iye. Ndo chinhu chahope chete yasara yemasecurity officers iri kuvachengeta kujeri kwavari. So we need to applaud the security officers of the prison services in South Africa of practicing integrity and due diligence to their job. So wakati no, hatizivi kuti ticharamba takachengetedzwa here sezvatiri kuita because vari kuramba vachizama zvigananda zvakaisa mari yakawanda. So maCongolese ava havasina zvekuita because mari iri kurambwa nemasecurity officers. Ndo chinhu chiri kuchengetedza Comrade Nyoka Yemabhunu pari zvino. Asi vati mhuri yeZimbabwe musabvumidze zvigananda kuti zvisvike pakuhwina nyaya yekuvabuditsa munyika yavakapotera yeSouth Africa kuti vaende kuZimbabwe. Vakumbirisa vakati taurirai mhuri yeZimbabwe izvozvo. Chandafarira was the mood yavanga vari. Vanotaura chimurungu vanenge itonzi the jovial mood. Inini I was expecting kuti ndichaona a troubled Comrade Nyoka Yemabhunu, but he was very motivated in whatever he is doing. So isitavawimbisa tikati mhuri yeZimbabwe iri kufambirana nemeseji yenyu. Mhuri yeZimbabwe iri kuzvipira kukuchengetedzai. Mhuri yeZimbabwe iri kutiwimbisa kuti tichanga tiri kuPretoria Embassy kunoratidzira uori huri kuitwa ikoko. So nekuda kwaizvozvo
nemamwe maprogressive forces atiri kushanda nawo ari munzvimbo yeSouth Africa. According to maadmin ari kutipa, tanza kuti kwanyorwa tsamba dzakawanda to different progressive forces in South Africa. Chatinoda isisu chatinozoanaunza chinhu chevanenge vatipindura vachiti vanesa, asi vati semapira vatiita tsamba yatambirwa nemapurisa, vachazotipa futi kuti vanhu vari kutitsigira vatichange tinavo ndivanani. Right, tiri ipapo tavavimbisa isisu kuti hakuna kwamuchazoitwa hand over in the hands of zvigananda. Ipapapo tati tinodhila nawo home and away. Izvozvo tazvibuditsa pachena. Chaakudiwa kuti tiende kuprotest. Kana tapedza protest, musi weprotest hanzi ndo patichapiwa court date rekuti wari kupinda mukoti musi upi. So tiri kuda munhu wese ari kushare message. Hatisi kuda zvekudivhaidha vana veZimbabwe zviri kuitwa nevamwe vatenge shanda nawo. Tapota hedu unit ndo payava important izvezvi. Comrade wenyu vakumbira kuti ngatirambei takabatana tiite zvatiri kuita, tiregedze kutukana. Saka nesuwo tati hatina munhu atichatuka kubva nhasi nekuchauya, tateerera message yabva kuna Comrade Nyoka yeMabhunu. Right, awa maKongolese ari kutraya kuda kuvaataka, tiri kuti pasi nawo. Zvigananda zviri kusponza maattacks, tiri kuti pasi nazvo. Vati iwo tanzwa message yabva kuna Comrade Mutsvango. Vakati Comrade Sarawaka, message makainzwawo here? Tikati shuwa tine umbowo nayo. But tamboatsiura tikati wena mudhara wena, igara kuita zvauri kuita, hatisi kuzvifarira. Vakati no, manyatsa kuvataurira. Ndikati no, handina kuzonyatsa kuvataurira because mukwasha wedu, saka unenge uchisiya space kuti Comrade Mutsvanga mukwasha wedu isisi kuamanyika. Sikanzi alright, saka ndiri safe. Ndikati aiwa, muri safe, makachengeteka. Vasekerera vakazvifarira izvo. So mhuri yeZimbabwe iri fanira kuziva kuti Comrade Nyoka yeMabhunu vasekerera nema-efforts amuri kuisa. So maadmins acharamba achitipakurira urongwa huri pamberi. Isisu ticharamba tichikupai ma-updates Comrade Nyoka yeMabhunu himself. Kune avo vanotraya vachida kutaura kuti vana Comrade Sarawaka ndo vatengesi. Aiwa, taurai zvamunenge muchida, isisu tinokupai the correct information as it happens. Comrade Nyoka yeMabhunu makavaziva manje, asi chakakosha iagenda yatiri kufamba nayo. Isisu hatisi vanhu vanodisturbwa nemashoko amunenge muchitraya kutaura. You will never be more intelligent than us. So mabloggers ari kutraya kutisvibisa, please be warned. We don't listen to the nonsense amuri kutaura idzodzo. Truth pass name. Right? Some of the admins dzatanga tinadzo vari kuti vane marecordings avaita paachitaura naComrade Nyoka yeMabhunu. Chandisiri kuziva ndechekuti havasati vagoverana nesu kuti tione kuti zvinoita here kuti tisende maaudios marecordings acho iwayo kumagroups. Vachatitsanangurira, but if it means kuti maaudios iwayo ari kufanira kusendwa, ndichakumbira kuti vatisenderewo kunoko toona kuti tovapa go ahead here kuti auye pagroup pano titaurirane, munzwe Comrade wenyu vachitaura nemi. Asi pari zvino takaramba kuti Comrade Nyoka yeMabhunu vaite marecordings iwo personally vari mujeri because havana foni yavainayo. Asi kune avo vane unyanzvi hwekutora mukana watawana kuti vange vachirekodha, aiwa tinovatenda, vanenge vaita basa rakanaka. Vanenge vasanganisa comrade wavo nemhuri yeZimbabwe. Saka tichataura nemaadmins tonzwa kuti vanokwanisa kushera here mameseji, asi chatauya manheru ano ndechekupai update iyoyo nema-attempts ari kuitwa muchitokisi. Atatenda Mwari kunzi havasi kukwanisa kuva-accessa for now. Wati no, Comrade Sarawaka havasati vakwanisa kunda-accessa because tiri kuwana protection from the security officers of the prison services in South Africa. Imimi Gananda, imimi, you need to understand kuti we have tomorrow. Don't do these things to the extreme. Just because you cannot eat 10 plates of
mupapu kana sadza a day. Handiti you cannot eat 20 plates of rice even ukaita mari yakaita sei. You need enough. Saka imwe mari yese yamunenge muchiba yakatekeshera haina zvainokushandirai. So cool down, moteerera zvokutaurwa nevana veZimbabwe. Don't go to the extremes zvekuda kutraya kuplota, kuda kupoisona vanhu, kuda kuuraya vana veZimbabwe vatete tiri kuchengetedza isisu. Izvozvo tinozviti pasi nazvo. Mhuri yeZimbabwe yazvitaurira kuti pana Comrade Nyoka Yemabhunu ndo pavari. Saka imimi kana muda kutaura zvemusoro wenyu, zivai kuti mazuva enyu ekurarama achava mazuva anokubohwai because hamuna kuwirirana neruzhinji rweZimbabwe. Teererai zviri kutaura vanhu vari kuti stop that nonsense. So imimi teererai, hatina any offensive yatati taita kwamuri, mune masimba ose, mune mari yese, asi isisu takachengetedzwa nedenga. Saka hatiregedze kuzokutsiurai kuti aiwa makomrades itai izvi. Jesu Kristu chaiye nevanhu vazhinji vaakaregerera kusvika pakuroverwa muchinjiko kuti zvitadzo zvenyu zviri. So imimi even vana Chivhai, zvitadzo zvenyu Jesu Kristu vari ready kuzviregerera, but mukaramba muchiita unhu hwenyu hwamuri kuita muchibatsirana nezvimwe zvigananda zvenyu izvozvo, hatizvifariri. Tinogara chikutsiurai chiti pasi nemi. Tsiurikai wakomana, tsiurikai. Mwari ndewe munhu wese. Ngatiitei politics with limits. Let's not go to the extremes to the extent yekuti unoda uwewe kusponsor kuti Comrade Nyoka Yemabhunu auraiwe. For what? Uri Mwari here? Ngatitii pasi nazvo. Muri yeZimbabwe muve neusiku hwakanaka. Tatenda. Kana maadmin ati maaudios aComrade Nyoka Yemabhunu vachakusenderai, tinodaira kuti vanozokusenderai. Mwari vari mubatsiri wedu, vari muchengeti wedu. Pamberi nerevolution, pasi pasina mutsvangwa, pasi nezvigananda, pasi nevanhu vese vane huoro vari kubira nyika, pamberi neM31 movement, pamberi naComrade Nyoka Yemabhunu, pamberi neZimbabwe ine development iri kuitwa very fast. Tatenda hedu, murare munyasha.